Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Chinondirwadza ndechekuti ndine mhuri, ndine mudzimai wangu nemwana wangu 1. Ininiwo basa rangu iro randinoita nderekudhiraivha motikari idzi dzemauber. So nerimwe zuva ndakabva ndachizofonerwa neumwe mufesi uyo wandaigara ndichingotakura, ndokubva ndachizoenda akabva ati kune kwavainge vachida kuenda. Ndinomaziva hangu vakomana vacho ndevemazheti, but vavanenge vachiita avo ndinenge ndisitomborina kana basa nazvo. Saka nguva zhinji kana vachirova mazheti avo vanongonditi iwe uchipaka pamall apa umborova marounds, then kana tapedza then tobva tazokudaidza. Nguva zhinji vanenge vachiita kana zveshoplifting, then vobva vachizondibhadharawo mari inenge iri senani. Saka ipapo vakabva vachizobuda mumall. Vainge vaine umwe murume uyo wavainge vainaye. Murume uyu ainge aine kabhegi mukoma kainge kakazara nemari. This I later found out after murume uyu mukoma vazoti ndinge ndichizonomudropa just outside of Johannesburg. Mukoma Nash ipapo pavakapinda naye murume uyu mumotikari, ndainge ndatogara ndatozviona nepaview mirror kuti vanhu ava nemafambiro avo avainge vachiita, there was something that was wrong. Painge paine kamwe kakumanikidzana kainge karipo, but vamwe vanhu zvavo vainge vasingatomboridi meds idzodzo dzekutoti mufesi uyu wavainge vainaye vainge vatomukidnepa. Kuti vakazviziva sei kuti ainge aine mari yakawanda kudaro handitomboziviwo ipapo. Zvino vakazoti vapinda mumotikari ndopandakazoona mumwe wacho ava kuburitsa pfuti kwava kuitendekera paari murume uya. Vakabva vati kwandiri ndinge ndichidhiraivha. I drove mukoma Nash kusvika ndanzwa kuti ndainge ndaneta driving out of Johannesburg. Ndopavakabva vachizoti tinge tichizomudhampa murume uyu. Vakabva vachizotanga kuverenga mari yavo. Vakaverenga mari yavo mukoma Nash ndobva vachizondipawo mari. Saka so far ndakangodaidzwa nemapurisa ka1. Umwe wacho akazosungwa, but akazosungwa mushure mekunge vaenda kunobhomba imwe ATM. Hamene kuti chii chakaitika. Saka iniwo pandakadaidzwa in for questioning ndakazoti ndava kubvunzwa ndikabva ndangotaurawo kuti ini I am an Uber driver. Uye zvekare vakabva vatoona kutoti zvechokwadi vainge vakandirequesta vakomana ava vakatoti ndige ndichizoedha zvekare newaiting time. So I don't know kuti ndichazosvika pakusungwa here kana kuti kwete ndinenge ndiri safe. Kana kuri kunzi maybe ndinokwanisa kuzosungwa, hazvisi zviri nani here kuti ndigogara ndatiza hangu. Please help me, I am always stressed. Ndinongoti kana ndikaona motikari yemapurisa kumaraini uko kwandinogara, hana yangu inobva yatanga kurova ndichiti zvimwe kuda mapurisa awa atouya kana kuzonditora. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, makatodziya moto wembavha pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Godo chairo mukoma ndo rakazoita kuti ndige ndichizosvika pakuurayisawo best friend yangu, ende ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingazonzi ndiri munhu anofamba ndichiendawo mudzin'anga dzakasiyana-siyana nekuda kwemweya wegodo neshanje. Zvose izvi mukoma zvakazotanga mushure mekunge ava kushandira umwe muSomalian. Saka muSomalian uyu ndakazotofind out hangu kuti vaipota vachirova madhiri ekuti dzimwe mombe idzo dzainge dzichiuya pabuchari rake muSomalian uyu dzainge dziri mombe dzekubiwa. Saka iye aipota achishanda maovertime semunhu ainge achiziva mazheti abhosi vake, ainge aine mari yakawanda yaainge achipiwa. Pasina kana nguva mukoma akabva achizovhura chirestorend chake. Iye haana kana kumbondiudza
kuti ndo zvainge zvaiitika. Zvadaro mukomanashi ndo pandakabva ndachizongotanga kungobatikana, because ndaiti kana ndikamufonera obva ati handiri busy right now, tichazotaura time. Munongoziva kana munhu aiva anenge ava nebusiness apa aimbova munhu aitambura, iye anenge ava kuzviona sekunge ari very special kudarika vamwe vanhu vose vari pasi pano pezuva. Ndikabva ndati iri bo, tichaonana zvedu. Mukomanachi ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba ndikabva ndavaudza nyaya yangu. Vakabva vati ivo vainge vasingadi kundidyira mari, asi pane umwe murume wavainge vachiziva uyo ainge achigara kusosha nguve. Vakabva vanditi kana ndiine mari iye anokwanisa kungoita yose yandinenge ndalavha. That is what he told me. So mukomanachi ndakabva ndachizoti ndaunganidza mari ndikabva ndati madzibaba ndoda kuti munge muchienda neni kuya. Zvechokwadi mukoma vakabva vachizoenda neni kwaari mufesi uya ndokubva achizondibatsira. Pekutanga akangoti ainge achida kuti zvinge zvichingodhakwa, business refriend yangu ringosvikawo pakuzongonzi zvakazongovharanawo, akamboitawo restaurant zvikabva zvazongovharana. Mukomanachi, but that was not enough for me. Hameno kuti ndakangobatwa nemweya wakaita sei, but madzibaba vaya the last time that I spoke with him ndichitovabvunzawo kuti asi madzibaba ndakazozvifambisa sei kuti ndingasvika pakushuvira kuti friend yangu nekuda kwekuti ainge akakwanisa kutangawo business, ini ndobva ndabatwa nemweya wekuti ndige ndichimuuraya. Saka ivo vakabva vati n'anga zhinji dzinoshandidzana nengirozi dziya dzinenge dziri ngirozi dzehondo dzine hasha, ngirozi dzekumadokero. Saka ngirozi dzakadaro idzo dzinozoti kana ukangogara waenda pane imwe n'anga iyo inenge yakubatsira, dzinenge dzava neconnection newe, dzinenge dzava kupota dzichiuya kwauri uye zvekare dzinenge dzava kukuudzira zvekuita. Saka ipapo ndichizotanga kubatwa nemweya wekuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichiurayisa friend yangu yainge iri nhau yekuti ngirozi dzekumadokero ndo zvadzinenge dzichida izvozvo zvimwe. Kuda kumashure uku hanzi maybe pane umwe munhu waakambotadzira, saka munhu iyeye anenge aine chigumbu achingonyunyuta chete mumwoyo make. Izvo ndo zvinozosimudza mhepo idzodzo kana kuti ngirozi dzavanoti ngirozi dzekumadokero. So ndakaita sekunge ndanzwisisa, but still until now ndichizouyawo panapa paplatform yenyu inhau yekuti ndikudawo kutonzwisisa kuti nhai chii chakakonzeresa kuti ndige ndichizobatwa nemweya wakashata kudaro, nemweya wegodo, zvekuti ndakaona sekunge friend yangu ainge anyanyisa kundikunda stereki. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So sekuru vangu ivo vanoita izvozvizvi zveupasta, vatoriwo prophet, but havana mukurumbira semamwe maprofets avo amunotoziva, but ivo kuita mari here, aiwa vanoita mari. Saka sekuru ava vakabva vachizondiudza kuti kune kumwe kwavakaenda, but hanzi vakaenda kuNigeria pacho chaipo pavakazonobatsirwa. Havadi kutaura because dai kwanga kuri kunzi vanokwanisa kutiudzawo kuti vakaenda kupi. Ivo vakangoti kunzvimbo kwacho kwatakaenda takazoendeswa kusaidhi rekudhuze nekune imwe inonzi Holy Mountain, zvekare nekuzonogezeswa mune imwe mvura iyo yavakati magic water. Vakabva vati idzo dzinozonzi maanointing water kazhinji dzinenge dzakabva ikoko kukalake kacho ikako kavanoti magic water kane mvura inoyera. Saka kana kuri kunzi munhu kunyange aine maproblems ake ainenge ainawo akazotenga anointing water iyoyo, anenge angofanana maybe nemunhu anenge aenda kun'anga obva anobatsirwa kutenga kwaunenge uchiita anointing water. Ndokusaka
iyo isingapiwi munhu mahara. Zvinenge zvangofanana nekuti wabhadhara for dare rako so that nyaya yako inge ichizogamuchirika neavo vari kumhepo vakwanise kuzonzwisisawo nekuzorondawo gwara rekuti vangafamba negwara ripi kuti vange vachikubatsira mumatambudziko ako awo aunenge uchisangana nawo. Saka ivo vakati zveanointing water havazvifarire nekuti mushure mekunge washandisa maanointing water awa uchimatengesa uchiita mari, hanzi panozodiwa sacrifice nekuti pane zvimwe izvo zvinopota zvichiuya zvichibvongodza mvura yacho iyoyo yavainge vachiti holy water. Saka zvinhu izvozvo zvinouya zvichibvongodza mvura iyi zvinozotanga kuzoronda mapastors ose awo anoshandisa anointing water yacho iyoyo, then vanobva vachizonzi vanofanira kuti vange vachizochekeresa. Saka ivo vakati pavakangonzwa zvichinzi zvinhu izvi zvine kakuzochekeresa kazviinako mukati, vakabva vachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachizongosiyana nazvo. So mukomana chisekuru vangu ava ivo havana masimba, uye zvekare vanhu vakawanda avo vamunofungidzira kuti vatori maprofets vane simba havatomborina kana simba zvachose. It is just that vanhu vekuti havarari, vanenge vachingokwidza nekudzika vachingobetserwa nen'anga dzakasiyana siyana, maprofita. Vamwe ndo vandakatoudzwa kuti vanenge vatori nemission, a calling sort of like Satanism, but zvinenge zviine kahun'anga mukati kuti munhu anenge atori n'anga obva azviudza kuti inini ndinoda kuti ndinge ndichizoita pasta. Saka ava pasta kudaro anenge achitokurudzira vanhu kuti vange vachizoenda kana kushandisa idzo mhepo dzacho idzodzo dzema-anointing water, kuti munhu nhasi ari kuchechi mangwana ari kuenda kunobvunzira kun'anga. This is what he told me. Apa ndiri kutaura nezvemunhu wekutoti akatobvuma ega kuti akaenda akanorombera chipasta. Ndo confession yangu mukoma yandiinayo, kungoti ivo zvavo havangambobvumi. Maybe dai kwanga kuri kunzi vanobvuma, ndaivakumbira kuti vange vachizokuitira ivo voice note so that vanhu vange vachizoona kuti nyaya yandiri kutaura nezvayo ndeyechokwadi. Saka kubva zvatakangonzwa kuti kunoitwa zvema-anointing water kusvika pari nhasi mukomanashi, inini hangu handisisina kana temba nemunhu. Kunyange ndikanzwa munhu achitonamata, mwoyo wangu unobva watongotanga kungofunga zvose izvo zvandakaudzwa nasekuru vangu kuti vakaenda kuNigeria vakanorombera kupasta. Mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hameno kuti ichokwadi here, takangonzwa kuti kumanishoni kwavo hanzi kune shrine iriko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muzukuru uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye muzukuru uyo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi kumanshoni kwavo kutori neshrine iriko. Ya pakaipa zvakangooma hazvo veduwe. Mainzwa ka nyaya yema-anointing water, hanzi mari yaunoshandisa uchitenga anointing water, mari iyoyo hanzi inenge yakangofanana nemunhu anenge achibhadhara mari yedare so that nyaya yake inge ichizogamuchirika. Ndokusaka kazhinji hanzi ma-anointing water acho musingazomapiwi mahara, because pane dare rinenge chifanira kuti ringe richizogarwa kunyika yemweya. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvinhuwo zvekuti zvinondirwadza mukoma. Ndine hama dzinotambura ini, asi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichidzi ignore. Ndinotosarudza kuti zviri nani kuti ndige ndichifamba ndichipa vanhu mari, vanhu vandisingatombozivi, instead yekuti ndige ndichitumidzira vamwe vari kukumusha uko mari. Apa chiri kundirwadza manje ndechekuti amai vangu vari kurwara, ndashayawo kuziva kuti ndoita sei. Apa friend yangu pari zvino ari papunishment, akatonzi mari yake
ichatomboita sekunge iye anopesana nayo mari iyoyo because akakanganisa mhiko dzake friend yangu uyu dzikangoda kungoti fanane nedzangu. Zvaanoita ndezvekuti kana akadanana nemukadzi pangava pari pasocial media, mukadzi uyoyo paanozoya kumba kwake then anotora dish, munoona kune tumaplastic dish tuyato twekuti kana mava kuda kudla then munobva mazokashandisa kugeza maoko, ndokaanotora. Neniwo ndinako kangu kadhishi kakadaro kari kepingi, saka anoti kana atora kadhishi ikako then obva achizokazadza nemvura. Musikana uyo kana kuti mukadzi uyo waanenge ainaye anobva amuudza kuti chigeza sikarudzi yako. So mukadzi uya anoti kana ageza sikarudzi yake, kana vozorara vose, after vapedza kurara vose, iyewo futi anobva akatora kadhishi kaya obva achizogeza sikarudzi yake. Ndokunenge kuri kutozadzikisa kwaanenge achiita mhiko dzake. Saka akabva achizokanganisa. Iye anoti ano musikana uyo waainge ava kudanana naye nekuda kwekuti ainge ari muJehovah's Witness. Musikana uyu haana kana kumbofungidzira kuti angazotadza kuzadzikisa mhiko, but anoti akazoti apinda naye mubedroom ndopaakabva achizoona chaedza. Iye anoti musikana wacho hapana kana zvaainge achimboona, iye ndiye ega akaona chaedza. Chaedza ichi hanzi chakaita sekunge chainge chichatomupofomadza zvekuti akashaya apo painge paine kadhishi kaya kaya. Ndopaakabva achizoudza musikana uya kuti he was not feeling okay, akabva achizomuperekedza kumba kwavo. Achizodzoka kadhishi kake akabva achizokashaya, kutaura kudai dzimwe nguva kutoti ange achizotokwanisa kuramba ari mupenyu. Zvinhu izvo kusazomuuraya kwazvakazoita inhau yekuti akazotopiwawo mubvumiro wekuti pano nepapo anopota achishandisawo kadhishi kangu. So mukomana shi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka iye kuti ange achizondibetsera nekuzonditumidzirawo amai vangu mari kumusha, sezvo zviri izvo zvatinoita kuti kana iye asingatendedzwi kutumidzira mari kumba anobva achizondikumbira, then ndobva ndachizoshandisa mari yandinenge ndiinayo kwava kutumidzira mari yacho iyoyo kumba. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, tell me, I'll be following through in the comment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi chinondirwadza ndechekuti ndinotosarudza kutoti ndinge ndichifamba ndichipa vanhu vanotambura rather than kuti ndinge ndichizofamba ndichiti ndiri kuenda kuZimbabwe kunobetsera hamba dzangu dzinotambura. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.